Mudzimbu unoyera unatitungamira uri peso maKristu wateweriwa Jesu waneti wanovara iyo ndichasvika kowira netsitsi ndichamira namuponesi ndichawa nenyerezi yere ndichawa nenyerezi yere chiremba mumane ruzuwa rowira Towe kumushanzi ndichawa nenyerezi yere musimba ratenzi ndoda kunamata tiwese muwani wemweya nyerezi yakupenya ingawe yangu pamusi unochisa kwazo chiremba ndichawa nenyerezi yere chiremba mane ruzuwa rowira intomuka ndaponeswa towe kumushanzi ndichawa nenyerezi yere ndichafara kuona uso wa Jesu tomupa rukuto narini shichandifata umushawe ndarama kutindika wana nyerezi chiremba
Mushanti chawa nyenyeredzi here chiremba chichawa nyenyeredzi here chiremba mumane ruzuwa rovira tomuka inaponeswa towe kumushanti chawa nyenyeredzi here. Musoro wedu wenyaya uri kuti areka ngoro itsva. Tinoiwana kuna 2 Samuel chapter 6 ndo verse ratichashandisa. 2 Samuel chapter 6 verse 1 to 10 ndichareverenga. Rinoti zvino Dhavhidhi wakaunganidza varume vose vakanga vatsaurwa vavaIsraeri vakanga vaine zviuru 30. Dhavhidhi akasumuka akaenda Bhaari Judha kuti atorepo areka yaJehovha wehondo ugere pamusoro pamakerubhi. Vakaisa areka yaMwari pamusoro pengoro itsva vakaibvisa paimba yaAbhinadhabhi yakanga iri pachikomo. Uza naOhio vanakomana vaAbhinadhabhi vakafambisa ngoro itsva vakaibvisa paimba yaAbhinadhabhi yakanga iri pachikomo iine areka yaMwari, naOhio akanga akatungamirira areka. Dhavhidhi neimba yose yaIsraeri vakaridza pamberi paJehovha zvinoridzwa zvamarudzi ose nemisipuresi nembira nemitengeranwa nengoma namatare anoridzwa namakandira. Zvino vakati vachisvika paburiro raNakoni, Uza ndokutambanudzira ruoko rwake kuareka yaMwari akabata, nokuti nzombe dzakanga dzogumburwa. Kutsamwa kwaJehovha kukamukira Uza, Mwari akamuuraya akafirapo paareka yaMwari. Dhavhidhi akaora mwoyo nokuti Jehovha wakanga auraya Uza, akatumidza nzvimbo iyo Perezi Uza kusvikira zuva ranhasi. Dhavhidhi akatya Jehovha zuva iro, akati, zvino areka yaJehovha ichasvika seiko kwandiri? Naizvozvo Dhavhidhi akaramba kuisa areka yaJehovha kwaari muguta raDhavhidhi. Asi Dhavhidhi wakaitsaurira kumba kwaObhedhi-Edhomu muGiti. Saka pfungwa yedu mukati mechidzidzo chanhasi iri kutarisa mambo Dhavhidhi agara pachigaro achitanga kutonga. Anorangarira pamusoro peareka. Background yeareka kuti iende kwaAbhinadhabhi tinoiwana kuna 1 Samuel chapter 4 na chapter 5 ichititaurira pamusoro paEri nevanakomana vake Hofini naFinehasi. Mushure mekunge vaita zvakaipa patemberi, vaFiristia vakarwa naIsraeri kusvikira vatapa areka. Areka yaenda kuvaFiristia. Bhaibheri rinoti vakaisvitsa paAshdodhi, paimba yaDhagoni, vakaiisa imomo areka yaJehovha. Asi fume mangwana vaFiristia vachiuya kuzoona Dhagoni, vanoona Dhagoni ava zvidimbu. Vanodzoserazve Dhagoni panzvimbo yake. Tevere zuva rinotevera vanoona Dhagoni aita zvimwe chetezvo. Bhaibheri rinotiro Mwari wakatsamwira vaFiristia zvakadaro zvekuti pakamuka mamota paAshdodhi. VaAshdodhi vakarangana kuti areka inofanira kuenda kuGati, asi still yakanga ichiri muFiristia. Yaenda paGati
Mwari vanorova vanhu vepagati nemamota. Chinondifadza ndeichi, pagati ndo paiwanika varume vakasimba vevaFiristia vanosanganisira vana Goriati, varume vekusimba. Munin'ina waGoriati anonzi akanga aine zvigunwe zvinopfuurira 6 kune rimwe rutivi, 6 kune rimwe rutivi. Murume akanga aine simba. Varume havaiwanika pagati. Asi Bhaibheri rinoti iro navo kunyange vakasimba kudaro vakarohwa nemamota zvakadaro zvekuti vakati hatikwanise kutakura areka yaJehovha. Vakaipusha vakati areka yaIsraeri ngaiende kuEkroni. kuEkroni still yakanga ichiri muvaFiristia. Bhaibheri rinoti nemamota akasvikira kuEkroni akarova vakuru nevadiki paEkroni. Ndokurangana kuti toita sei neareka yavatambudza. Bhaibheri rinoti madzimambo avaFiristia akaungana vakabvunza mazano kune vaprofita vavo, vakavaudza kuti areka yaMwari inofanira kudzokera. Bhaibheri muupfupi rinoti iro vakadzosera areka yaJehovha. Asi kamudzoserero kavakaita areka yaJehovha, vakatsvaka ngoro itsva kwakutora mhou dzine mhuru sekurayirwa kwavakanga vaitwa, kwakudzitumira kuenda kwaIsraeri kunodzorera areka yaMwari. Bhaibheri rinoti areka yakasvikira paBhetishemeshi kunyika yaIsraeri. VaFiristia vakazviona. Chimwe chinhu chinokosha chandakaona panyaya iyi ndechekuti vaFiristia havana kungodzorera areka, vakaiendesa nezvipiriso zvekuripira zvitadzo zvavo, kureva kuti vakarecogniza simba raMwari, vakaona kuti vatadza, vanodzorera ine zvipiriso zvakanga zvakaumbwa mumamota nemumakonzo. Vakadzorera areka ikasvika paBhetishemeshi. But Bhaibheri rinoti iro mukuridzidza payakasvika paBhetishemeshi, vanhu vakadongorera muareka, ikauraya vanhu vakawanda. Vanhu vakafa nekuda kudongorera muareka, vanokwana zviuru 50,000 plus vakafa mushure mekunge vadongorera muareka. Saka zvairatidza kuti areka yakanga ine uvepo hwaMwari zvakadaro zvekuti yakanga isingasarudze iri kuvaHedheni. Vanhu vakanzwa presence yaMwari. Even yakumba kwayo vanhu vakanzwa presence yaMwari. So pfungwa inokosha ndeyekuti yasvika paBhetishemeshi, vepaBhetishemeshi vaona zvaitika, vakati hatigone kugara neareka. Bhaibheri rinoti iro vekuKiriati Jeraimu vakazvinzwa vakabva vatumira vanhu kuzotora areka. Areka yatorwa inosvika pamurume anonzi Abinadhabhi. Ipapo ndo patasvika patiri kuverenga pachapter 6 ya2 Samuel. Ndo pakazotorwa areka ichibva naDhavhidhi. Ndo pakanga paine vana vanoti Uza naOhio, vakanga vari vana vaAbinadhabhi. Now ndo background yenyaya yatiri kutaura panguva dzino idzi. Saka muchaona kuti pane pfungwa dzinokosha dzandoda kuti tibate mukati mechidzidzo ichi, mukati mezuva ranhasi. 1, chekutanga ndechekuti zvinhu zvaMwari hatigone kungozvitora advantage yekuti zvauya kwatiri. Ndo pfungwa yekutanga yandoda kuti tibate. Inobva yandirangaridza kuti panosvika areka kuFiristia vanongoiisa chero kuna Dhagoni nekumwari
wevaFiristia. Asi Mwari vakazviratidza kuti Mwari havana kufanana nezvifananidzo. Vakaratidza simba ravo pazviri. Na ukaverenga tinoona nyaya yakafanana neiyi kuna Daniel chapter 5. Belshaza achitora midziyo yakanga yabva kuJerusaremu akunwira waini kuzvifananidza nemidziyo yavakanga vachishandisa vari kuBhabhironi. Saka ndikuti zvinhu zvaMwari hazvidi kusanganiswa uye kutora advantage yekuti tinazvo tongozvifananidza nezvinhu zviri profane. Zvinhu zvaMwari zvinokosha, zvinoyereswa naMwari. Then pfungwa yandoda kuti tibate ipapo ipfungwa yandoda kuti tiapply mukati meupenyu hwatiri kurarama semaKristu, kuti zvinhu zvaMwari zvinokosha zvakadaro. Bhaibheri rinobva rati tiri rudzi rutsvene, uprista hwamambo, rudzi Mwari rwaakazviwanira. Kureva kuti tinofanira kunge tiri unique mukati mekuita zvinhu zvedu. Tikatarisa pfungwa iyi, ndoda kutarisa kamudyiro katinoita. Kanofanira kunge kari kamudyiro kanodiwa naMwari, kasina kufanana nekamudyiro kanoitwa nevanhu vasingazive Mwari. Tikatarisa music yatakuteerera iye zvino, mizhinji yacho takuitora tichikopa zvinhu zviri mukati menyika. Secular music yasiyana nemusic yakanga yanzi naMwari tofanira kuteerera sevana vaMwari. Mukatarisa panyaya yemusic panondibata zvikuru. Izvozvi vanhu tiri kuadopta marhythm emusic kubva kunze tichaunza muchechi. Zvakadaro zvekuda pachisina difference yekuti chinhu chitsvene kana kuti hachisi. Saka zvinhu zvandoda kuti tikurudzirane kutarisa kuona kuti tichiri here pazvinhu zvakanzi naMwari tiite. Even tikatarisa padressing, kazhinji tinozvijustifya tichitarisa dressing iri kubva kunze, tichitarisa dressing iri kuitwa uko. Instead, we are the role model yekurunga nyika, nekuti takanzi tiri munyu wenyika. Saka we are the role model yekuti dressing vanhu vanofanira kuikopa kwatiri. But ukatarisa nhasi, isu taakukopa kubva kunze. Pfungwa yandoda kuti tibate yechipiri mukati menyaya iyi inyaya yekudzoserwa kweareka kwaIsraeri. Areka ichidzoswa nevaFiristia kwaIsraeri. Bhaibheri riri kuti iro vaFiristia vakabopa ngoro, vakaiisa mungoro itsva. Areka ikatakurwa, mombe dzikafamba dzikanosvika neareka kwayaifanira kuenda. Mwari vakazvigamuchira nekuti yaibva kuvaFiristia. Ndoti muone pfungwa iyi masiyaniro ayakaita. Ukaverenga Patriarchs and Prophets papage 704, inote, now that David was firmly established upon the throne and free from invasion of foreign foes, he turned to accomplishment of a cherished purpose to bring up the ark of God to Jerusalem. Saka hii pfungwa yakanaka yakanga yaitwa naDhavhidhi yekuti paakangotanga kugara pachigaro anoti areka yaMwari inofanira kudzoka kuJerusarema. Saka hii pfungwa yakanaka. Ende pane chimwe chinhu chandishamisawo ipapo.
mukati mekudzidza sangano kuti patime yairi ndo pakatorwa areka ichienda kuvaFiristia. But patime iyoyo pakazouya mumwe mambo anonzi So akatonga upenyu hwake hwese areka isiri muJerusarema. Mazoona here chechi. Areka yakanga isiri muJerusarema during the reign of Saul. Saka pari kutondiburitsira pfungwa inokosha mukati mechechi. Sometimes you may be a leader, but unogona kuleader church, unogona kuleader vanhu, but Mwari usinaye. Because Saul as a leader, chinhu chaifanira kutanga kukoshesa iareka yaJehovha. But akatonga safely areka isipo. Saka ndikutoona kuti even tichidzika kuzasi mudzimba dzedu mubvunzo wandinawo as leaders of the church, Jesu varimo here? Tiri kutungamira neurongwa hwaMwari here? Uye nekutendera kwaMwari here? Ndo mubvunzo wandinawo. Because Saul akatonga panguva yese iyi areka isiko kuJerusarema. Haana mboita worried nekuti areka haiko. So David muquotation zvinonzizvo akashuvira kuti areka yaMwari inofanira kunge iri paguta, iri paimba tsvene, painofanira kubenefita munhu wese. Saka chimwe chinogona kuitika ndechekuti maleaders vanogona kuzviita for their own selfish benefit. Kuti kana zvakanaka kwandiri zvingori right, zvekuti vamwe havana hazvinei navo. But pfungwa iri kubuda panapa, Dhavhidhi achitogara pachigaro ndo chinhu chaakatanga kurangarira. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Areka yaJehovha iri kupi? Anobva audzwa kuti iri kuKiriati Jeraimu. Obva aenda onotora areka. But pfungwa ndinoda kuti tibate ipapo haisi yaSaul. Ipfungwa yaDhavhidhi yekuti pavari kunotora areka akaunganidza vanhu sekutaura kwaita vhesi. Ndobva vaenda vakawanda. Vaenda vakawanda kudaro, Bhaibheri rinotiro vakasvika vakaswesa areka mungoro itsva. Tiri tesere chechi. Areka yakasweswa mungoro itsva. But rangarirai, ava havasisiri vaFiristia, ndevaIsraeri vanosanganisira mambo Dhavhidhi. Vari kuenda kunotora areka yaMwari. So tikadzoka back ku Old Testament kuna kuSinai, tinoona Mwari vachipa mitemo ine 10. Vanobva vati munofanira kugadzira areka. Ndo mamunoisa the 10 commandments. Then areka iyi haifanire kubatwa nemunhu wose wose. Titesere chechi. Yaive nevanhu vaive specific kuti vanofanira kuibata. Saka vaprista voga ndo vaifanira kubata areka. Ukaiverenga kuna Joshua chapter 3 verse 15. Vakuyambuka Jorodhani, vaprista ndo vakanzi vatungamire vakatakura areka. Vanhu vari at a distance nekuti kana vakasvika pedyo vaigona kufa. Saka Bhaibheri rinoburitsa pfungwa iyi kuti vaprista ndo vaifanira kutakura areka. Saka Israeri yaizviziva. Zvakanga zvisiri zvinhu zvitsva kwaIsraeri kuti areka inotakurwa nevaprista. Saka ndakaona kuti Dhavhidhi paatakura areka abva aiisa mungoro itsva. Chii chaita kuti atakure areka achiisa mungoro itsva? Because yakabva kuvaFiristia iri mungoro itsva ikasvika kwaIsraeri. Tiri teseri chechi. Saka muchaona kuti
panapa pfungwa iri kutobuda ndeyekuti zviri matiri sevanhu kukopa even zvinhu zvakaipa tinogona kungokopa. Israeri panapa yakopa kuti areka yakauya iri mungoro itsva ikasvika, but ivo kwavari vaifanira kunge yakauya yakatakurwa nevaprista, nekuti zvakanga zvichizivikanwa kuti areka inotakurwa nevaprista. Saka ndiri kuti kudii chechi? Ndiri kutaura nechechi kuti kana Mwari vakagamuchira zvakaitwa nevanhu vasingazivi zvikatobudirira, Mwari havana kuti ndizvo. Mwari vane zvavakati ndizvo zvatinofanira kuita. Saka izvozvo ndo zvinonzi naMwari zviri correct. Bhaibheri rinototiro, quotation iri panapa iri kuti iyo, David and his people had assembled and performed sacred work, and they had engaged in it with glad and willing hearts. Kureva kuti vakazviita nemoyo unoda, ende vakanga vachitofarira basa iri, ende vakazviita mukuperera. Aunganidza vanhu kuti tofanira kunotora areka. Asi nzwai munzwe, but the Lord could not accept the service because it was not performed in accordance with his direction. Saka pfungwa iri kuburitswa panapa nemunyori ndeyekuti kunyangwe vakanga vakaperera, but Mwari haana kuzvigamuchira nekuti haana kufadzwa nazvo. Vakazviita nenzira isiriyo. Bhaibheri munyori obva ati, the Philistines who had no knowledge of God's law, he had placed the ark upon a cart. When they retained it to Israel, and the Lord accepted the effort which they made. But Israelites had their hands at plain statement of the will of God in all these matters, and their neglect of this instruction was dishonored to God. Saka pfungwa iri kubuda manje ndeyekuti Israeri sezvo yaiziva kuti areka haitakurwe nengoro, areka inotakurwa nevaprista, Mwari haana kufadzwa nazvo. Kunyangwe vakanga vachizviita nekuperera, asi Mwari haana kufadzwa nazvo. Ndoda kutaura nechechi. Ukatarisa kune zvinhu zvinoitika vanhu vachizviita mukuperera, asi kune zvakanzi naMwari zvinofanira kuitwa. Vanhu vachiignowa zvakanzi naMwari zvinofanira kuitwa, wobva vava so bitter kana Mwari akatsamwa. SaDhavhidhi panapa akatsamwa kuti Mwari vaurayirei Uza. Why? Mwari havana kufadzwa neinitiative yavakaita yengoro itsva. Saka muchaona kuti pfungwa iyi inotitungamirira kuti kune nzvimbo zhinji dzatinonamata Mwari, but tiri kumunamata nesimba redu rose, nepfungwa dzedu mukuperera, asi tisina guideline yema-instructions kana kuti yemitemo yaakati tinofanira kufamba nayo. Kune vanhu vazhinji vari mumadenominations akawanda vatinoona vanoita zvinhu nekuperera, vanoita zvinhu nemoyo wose, asi
vachizamurira parutivi mupfungwa yekuti zvakanzi naMwari chofanira kuita vasingaiti. Saka Mwari vari kuti panapa Israeri vanoziva zvinofanira kuda kuitwa, but vaignora zvinofanira kuitwa, vakaita zvakaitwa nevahedheni. Saka Mwari vatsamwa nazvo. Saka ndanga ndiri kutarisa chechi ndikaona kuti haasi Mwari akaurayisa Uza, asi ndiDhavhidhi naIsraeri vakaurayisa Uza. Dhavhidhi pakutotsamwa ari bhita kuti Uza afirei akatsamwira Mwari, but Mwari was not wrong. Mwari vakanga vaine ma-instructions nema-precepts avakanga vakaisa kuti vanhu vanofanira kufamba nawo, but havana kutevera izvozvo. Saka sometimes mukati meupenyu kune nzvimbo zhinji dzatinoblema Mwari. Isu tiri at fault. Inzvimbo zhinji kwazvo kuti hatizvitarise kuti isusu tiri right here kana zvinhu zvabhenda mukati memisha yedu, mukati mekufamba, mukati mekuita. But sometimes, in most cases, tisu tinenge tiri at fault. Saka Dhavhidhi akabva arama ndobva asiya areka aikanda pamba paObed Edom muGiti. Pfungwa ndinoda kuti tipedzise nayo ndiyo iyi, kuti areka yasvika pamba paObed Edom muGiti, Dhavhidhi akabva adzokera kuJerusarema nevanhu vake aora mwoyo kwakublema Mwari kuti haMwari kana zvakadai areka haingagone kugara kuJerusarema. But Bhaibheri rinondifadza ipapo kuti pfungwa yaMwari haikonisiwe nemunhu atadza kufita mairi. Mwari vanobva vatanga kuropafadza Obed Edom muGiti nekuti agamuchira areka yarambwa naDhavhidhi mambo. Bhaibheri pandariverenga kuvhesi rati iro Mwari akatanga kuropafadza imba yaObed Edom nezvose zvaanga anazvo. Ukaverenga kubva pavhesi 11-12 uchaona kuti kakuropafadza aka kakasvika munzeve dzaDhavhidhi kuti areka yamakasiya Dhavhidhi akuropafadzwa. Now Dhavhidhi anobva adzoka back, ounganidza, oita re-strategize, obva aunganidza vaprista. This time around aita correction, obva auya nevaprista kuzotora areka oenda nayo kuJerusarema. Bhaibheri rinoti paakasvika kuJerusarema akasvika achitamba zvakaita kuti Mikari amushore. Saka ndiri kuti kudii vana vaMwari? Ndiri kuti inini sometimes ukarega zvinhu panguva yazvo, paunodzoka unogona kudzoka wakuma extremes. Ndinoti tibate pfungwa iyi kuti ukatarisa panapa in application mukati meupenyu hwedu, let me submit this, kuti haugone kuramwira Mwari ukabudirira. Dhavhidhi panapa akaramwa areka achiramwira Mwari, ndobva atoti nzvimbo Perezi Uza. Asi Bhaibheri rangu rinoti akadzoka akuma extremes. Saka chechi, kune vamwe vane tsika yekuti yekuramwa zvinhu zvaMwari vachizvipa kune vamwe. Voramwa voti kana zvakadaro zvinhu zvechechi ndakusiya, rega ndikuudze munhu waMwari, hauna zvawagona.
uchanzwa guhu rekuropafadza kwaMwari kune wavasiyira ende uchadzoka. Bhaibheri rinoti iro paakadzoka Dhavhidhi akadzoka kumaextremes akutamba sebenzi. Nesuwo kana tikaramba zvinhu zvaMwari panguva yedu tinodzoka, asi tinodzoka tava kumaextremes. Ende Mwari wekudenga atiropafadze. Muchaona kuti pfungwa iyi inobva yatiburitsira kuti tingori midziyo yedu inoshandiswa naMwari. Kazhinji kacho tisu tinokanganisa muruoko rwaMwari, asi Mwari vakatendeka vakavimbika kuti vafambe nesu, vaite zvose zvavanoda kuita nesu. Sometimes we plan to do good things, but nzira yatinozvishandisa kana kuti yatinozviimplementa inogona kusagamuchirwa naMwari. Tisava nebitterness, tisaramwire Mwari. Ngativei vanhu vari pastate inogona kugadzirisika kuti tidzoke pana Mwari tigova vakaponeswa. Baba vedu vekudenga, tinokutendai nenyasha dzinoshamisa. Tinotenda Mwari nekutaura nesu nenzira yakatsanangurika. Imi muri Mwari wedu, isu tiri basa remaoko enyu. Mazita enyu nekuti mataura nesu netsamba yekuna 2 Samuel. Muchitaurawo pamusoro peupenyu hwedu, tichidzidza kuona kubva kune vekare. Nokuti makati zvakanyorwa izvi, zvakanyorwa kuti tidzidze, isu takasvikirwa nekuguma. Mazita enyu nevana venyu vasimuka. Mazita enyu nevana venyu vazvipira kuti vanoda kukushandirai, vachiita restore zvakakanganiswa, asi tichizviita nenzira kwayo. Munyasha dzenyu nemumbiri yenyu Jesu tinonamata. Amen. Baba ngizi Letha kuwe ungumsizi wena, ngangizisitanga kuwe ingayanga phina, namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele, wachitha igazi lakhe ukungikhulula. Ngiyakholwa ndodaneni engipha amandlayo, konke ukweswela kwami kugcwaliswa yiyo. Ngalisiwa ukholwa kwami, ivusa amehlo, mangamukeli isipho sami, ngiphiliswe